mani nondipowa mani simke peace ibomira kana ukada kutanga kubata uchibata jira iri takupesana ninchi kuremekedza zvangu mazuva ese chitaura newe zvakanaka apa ona nanchitokuchiva zvakanaka nako nchitora kuti zvakuita zviraiti wakuya uchindibata uchindidhonza zvaurikuita ndombroti mubude Steve anopinda izvezvi Steve aripo pamba panapa kana aise kurutsura nevananditeseko neveni webjetisa kuti zviite wezi kana iveni we ati asiwo matauro azvinoita unondiremekidza kana uchitaura neni wauya uchibata jira iri bata kumwe kwese kwaunoda kubata chero kana pai kana mukati asi jira iri usabati ese uchitaura misodzi padhuze kudare happy sekunotsoro kudai kanai mchane power mani iyo sada kuchira zipo uchina isekurutso morwasikiro sorry wakambozizwa kupira ndazvinzwa zvawataura asi warwasikiro ucharipa nyaya iyo chisumo chiuya toni chirega kuchi chinodai sekuru Steve aripo chande kwaiwo sei uchingoita sei unongovhunduka handika upi kuna imi tapenda ka upi budai kameka ndimandona ndiri munomere kaka ndikakusiya uchichema ka aiwa chenga right budai ora madate tangu chibudai Steve aka mukangoonekwa na Steve ndikuziye nomotora kameno kuti ndiana ringotendero pano aiwa usatya yeah Steve. How was it? Yeah, that was so under the bedroom. What? Under the bedroom. I don't feel like going to the bedroom. I don't want to go down one. That's not so fun. Don't relax around the person. You want to make a TV on TV bedroom. So what are we going to put away? For phone. I don't know for phone because I have TV. I not tamper. It's not tamper. Ayo kana zotambira muno. Ayo kana zotambira muno kana isi. Iyo kunze kurupisa uko. Steve. Munenge yeko ndikana zotikaneko. Chikuwa. Kana ndo usina ndisuwa Steve. Ndomba chinditi udotamba mwana. Kana asatombonditi akodhedhi. Andichazi dhedhi wako ini. Ndotokutaurira chokwadi chaicho. Kana kamu kan sini munandai rotero munandai rota kam mwetsvina zvakubuda ma But you told me I'm not kanasa kunzwa ere kana zvichina zvonge kuti mafisisi. Ngwai. Cheme nandichipinda padhuwa kana zvonge kutaura soro. Ngwai. Andambozvinzwa ini. Tambotasi muna kutaura pafoni kana kuti apa ndaona unaona foni yakabata. Ndiye wataura kangwai. Zvandakabva kubhuruzika. Ndakatanga kungofila kunga mhino. Ngendukurondwa sotofuta kunga pane munhu ari kunditeera kunga munhu ari kundoona zvandiri kuita. Ndinombozwa kuti chii. Zvotyisa zvasana mbozviite. Ngati wose munhu anonamata kanogona kuti. Azvityise. Azvotyise. Ndofuma pamwe imhepo kana kuti ameno ka feeling antongoita. Ndoonekwa nemunhu ngokurondwa. Vatsinzwa mavoices ungeti maungire vanhu kuti. Sapo wanzwa maungire wanzwa mukutaura munhu mukadzera munhu. Mavoices acho. Mwana mbiki here kana kuti. Aiwa mavoices evanhu vakuru chapa patanga kuti mari changa chitanga chiri kumesoto. But zvozva ndatinzwira kure. Zvinonzwira zvazvo. Inonga depression inoda. Depression ichi napoita depression. Napoita depression zvakadiwa naye. Asi yo sha but on a serious note. Unogona kutomboti timbofambira nyaya dzacho kana kumasoro kwedu kwamunoona. Mine one sort of quite a step in like zvakamboitika before. Paper 2 wangoitaura sort it's okay. Yeah, sura zvepaper 2. Saka ndinose munhu anonamata yo chimwe tauri. So when you do the you don't want to matapana chiti. Unamata sore ni zvuku. Wanzi unamata bana baje. Kondo hani pana. Wangu kublawa ndakataurira kuzambara. Ndikati wani yoda utari kuzambara wana ndakazora kumezo pati papa na mama. Oh.
So kupiko ndo zvaida kuziya kuti wazomboenda kusuko. Iwe unoenda kusowerewa. Adina mbobatsirwa kana mbonori live action. Saka kuti ndekuti koshaka. Ndozona ndaenda newe chete. Acha ungambuti mukadzi wangu. Ngokuti ngobuda kutsika zoti. Ndosina ndati. Tichaenda tese. Iwe ndapedza nyaya yona. Tichangoenda tese. Zvekuzoti unofamba sei kuti usvike ipapo unga unotoenda wega. Aiwa bu. But one serious note ka ndimbobatsirwa chako. I'm telling you. Oyo kovhuzira wakadzira iyi. Zvodi vari kumasolution. Steve, asa zvazvinondifita here naye ita utibva kufita zvakakufita but ndinazobvunza kuti kosi mamwe masowa avhunze anisi kana iri ngotsvuku Steve nanjazvigoni plus ringi ishu Steve unene here fashion but zvakakufita tinozondaidza zvakakufita but paishu kumasowa ayo munhu wemwe yazvinene kuti musoro wakaisa isi masoro kuda kunene izvo masowa kune mutemo zvandozviziva wakasiyana masowa inogara vangu wakaona kuti nejira joku muchiuno wakaonosunga mabelts ewhite muchiuno ndinosunga jira joku muchiuno saka zvinhu zvakasiyana ndokumbotumba musoro makasika wakumuka nhasi ndasoka china zvako asi ndambokuona wakapfeka kaimba Naitangasa. Steve dai akanonoka zvake pauriwo. Naikutora zvako. Steve andipa 500. Opa $500. Akandipa nesway $500. So ndichaitora ndokupa 500. Nandiska. Nyaka nake. Ndaidonzwisa kuti pane zvimwe zvamukachiuda kumiko dzimwe miko dzamuchirwaita panapa handifungi uzi ini ndachitofunga kuti ndikangokutambidza 500 yomwe maenda yenyu mobva maenda yenyu kudumba kwenyu pane kuti muzobva panapa tabatwa handizozvifarira hazvizobude musha upenyu hwangu munenge matoukanganisa noti ndaikanganisa yesachi don't get me wrong but ndingoti dai mangoenda zvichiri zvakanaka hapari kunzwira Peace. It's very well. Steve. Hello. How's it? Oh, I like bedroom bed. I like bedroom bed. Yeah, Steve. Anytime you go to the table, you know, so we say, "What did I? What did you say?" What are this way? Steve, me, go and bedroom bed. Just stay. Do that man again. Yeah, you know, I think about that. That's why I'm not married. I'm not engaged. They are made. What's big about it? I am here. Can I stay? Kuro kuro mo muta mo mana mchiche mo mse. Kudi kona. Hapo tikari pina mo kari pina tu. Richina mata magemenza para hapa. Richina mata. So zikudu bora mo wangu stika nguru mo. Ndio halecha maprayers. Ngeche maprayers ere kama Petro kwa tamu. Uya nani. Mira Steve, mstari mbada jamani kama Chiko na ndio. Jamani kana beje kwa ngora kana ngotsi. Sisi kana. Ndimira munoziya kutadza kwedu. Ndimunoziya zviro zvemwoyo. Ndimi munosonga dzimba. Ndinoziva kuti inyi makatara menga utadzi. Mafunga kudenga hapana chandisunga pasi. Ndinotoenda newanano yangu naSteve. Mune mazimba mune masimba hapana zwi rakarikaeni hapana zita rakarikaeni kana satana anogwadama Peace. Tichira kuzvo. Iwe kuzvinhu zvingana zviri munhu zvizvi. Zvabva kupi zvinhu. Steve ndopanda ndichitaura paya kuti inini munhu ndisingadi wanzwa kuti mupinde munhu nekuti ndiri paninamatira ndiyandi izvozvi ndo zvinhu zvanandichirwisana nazvo kubva paya tomandiudza kuti kubva paya umwana wakuti tizvabhepi ungeni nditori ndini mushandi sei munewewe chimira akanditaure naye wakutita ungei zvabhepi zvabhengoona zviri mhembe mangu zvinhu zvawakona zviri hapa ndikuda kuedza kukuudza kuti nini ka kuita munzwi wemweya aiwa ibasa aiwa aiwa makanditumira ibasa rakadai
unozoti chii Steve right don't emotional just because uruti bvunza ngoruti akizoti zvabe kunge zvangu wabata muroye kubvunza kuti zvotyisa kudayo zvabva kupiko nditongerana zvangu udonha from now azvinoonekana zvadonha wapinda zvirimo Steve ndomuna matanda ndicho ndisingadai ndichikurambira pangoti tichi garapa handiti ndasina kuzviona ungasina kuzviona ndikuzviziva asi kuti dzimwe hondo ndikuudzo ndodziripo ndoichika kuti munovhunduka nokuti mune musina kusimba pachipa mweya makasimba panyama asi pamweya mune hamuna kusimba saka pobva zvawandiudza pepe kuti baby ndikutanga ndikuteerwa ndikutanga ndikurondwa nomwe munhu machite kwangu ndamandanamata ndikati but zvarevei ndikati zvarevei gara ako pasi Steve zvanyanyoro ndikati zvarevei ndopandapinda muno ndakatanga kuvaka munamata ndikati nai Jehovha zvarevei kana murandarume wangu achiroti ari kunzonzi akurondwa zvino anorondwa ere ndozonzi ndinonamatirei kana munhu wangu wepadhuze achinge achirondwa zvino ndikati aiwaka ndiratidzei chakavanzika chemuipi chakavanzika chiri kukonzeresa izvozvo ngatibude pachena chiri kukonzeresa kana pari chiripo chakawanda ngatibude pachena asi ndazoradzwa chiratidzo chichazoburikira chirapa ndikati nhai Mwari wangu musiki zvarevei zvikanzi ndizvo zvakavanzika zvanga zvichirondani muranda kwamana Steve zvino ichi chauri kuona ichi ndechamai Matambo chavakasiya pano uye changa chiri pasi chiri kunzi ndikati chabvepi zvikanzi chabva pasi pemubhedha wako wangu wachirara Matambo zvinozoti aiwa kokosi nhaipisi wangu wasingade kunge uchirara mazuva wese neini muimba iri ndizvo zvanga ndandichitonzvengeswa zvino ichi chauri kuona ichi chidende icho I'm sorry to say this asi chabva kumusha kwenyu kumusha kwangu inini ichi chikonzereswa kunange vakasiya vakafa asi vakasiya vaseta mhiko iyoyi yedende iro zvino dende iri ndo rinoita kuti tiri kudzimaidza uchizonorora vanhu vasirivo kana kuti uchizoita munyama jambwa munyama mukati meupenyu hwako zvino ndataiwaka zvakaipa ngazvibude pachena ndazoona zvachi ndabvunza ini Ishe Musikaona ndikati nhai Mwari zvarevei ngazviuye pachena zvese zvakaipa ndizvione ndida kuzviona asi handina kuzoti Mwari vachasvika pakuda kutondirodza kuti izvi zvirapa zvino ndikati aiwa muri mutsvene zvinodudza simba renyu kuti tinasa zvakakamboitika izvi ndingaratidzwa chiri chiradzidzo asi kunzi izvi zvirapa zvino ndada kuda kubvunza ndikati zvamandigadzikira izvi pasi ndochinini nazvo nokuti ini maoko ako machina ndiri kubata zvinhu zvakasviba ndokubva watondidedza saka ndasi ndabvunza kuti ndopisa here kana ndodzosera kuvaridzi kana ndoita sekundakuzvisira kuna Mwari zvino ndikati inini kumukadzi kune hondo iri kubva kumusha kwangu kune hondo iri kubva aiwa hanzi hakuna musha usina zvawo handiti saka usanyanyotya naizvozvo totenda Mwari koiwe kobvutsudzira bvutsu aiwa bhutsu ndedzangu murume wangu aiwa bhutsu ndedzangu ausiwaabvutsa chikadzi here ibwa dzese hombe idzi bhutsu dzangu idzi kungota uzotowa kuziva tsoka yako ine aiwa idzi ndakazongotenga mudzine kasaizi kakati kurenya kuti ndendo dzinyavanzodzipfeka hangu nemasocks asina maona madzipfeka kongochigarani kongochindiona here Steve nguva yese ipainatako kuvaingongoro ndakapfekana hembe inoe ndikakuudza unoiziva unotaura kuti unoiziva here aiwa ndiziva andizosakaona manje asi haisi nyore ufunge kuti mabvunzo acho abvoita kuti kwechichichi zvinotyisa zvirapa izvi zvinotyisa iwe nokuti hana yako haina kusimba mumweya mako unosimba ndosaka ndikuti ukaramba uineni Steve ndichakudzidzisa kunge uchipinda mugwa uchigara nemweya mutsvene ukagara nemweya mutsvene unoti muroimirapo zvinotingatya tichifamba neumambo aiwa tingambotya thanks very much kuna ndakakomborerwa kaini ndiri mukadzi muprofita anokwanisa kuisa simba rekuti anoparadza chakaipa chese nechemuvengi ndizvozvo tokutenda kuti titi zvafumuka aiwa totenda Mwari zvafumuka ndinokufira ini Steve newaizviziva ona zvinhu zvandakubata nekuda kwako ndosaka ndisori bebi chinyarara chirikidza kuchema plus unozva ndine ishu manje kuti ndobasa apa ndawaridhi manje ndasenderwa meseji yekuti kune emergency isa ndowaridhi manje kuti ndikusiye nezvinhu zvakadaiwo
Aisimosha. Mwari. Aisimosha. Enda. Ndakubvunza Mwari kuti ndoita sei nezvinhu izvi. Enda. Ata Mwari. Enda chimai chinoona ine nasabana zvinoitika nayo ndakasimba pamweya. Enda. Please, unofonera apa ine ndinganditi. Ndazi, Steven, handifonere iwe nekuti hauna mweya. Ndichandira mwana. Alright. Nekuti handina mweya. Hauna mweya. Kana paine chanetsa ndichataura naMwari akandituma kuti ndozviita sei zvinhu kana ndimati ndofa here ngwani John akatumwa ndinivha wani ndozotya kungodhila nezvinhu zvidiki-diki. Aiva zvekusofa please. Ndati John akatumwa nekuenda kuNineveh. I do not lose you. Please. Be safe. Okay. Sekurutsoro yai. Umatogara pasimbi chete. Kwamukatsemura naye mukatsemura mudziyo yevanhu. Muita sei kudii magarire? Magarire ipapo. Sekurutsoro. So maona mazwo zvachakutaurika ndakabvunzwa nzibvunzo nzedzane matiza mukanopinda muchisiya muchindu nyama yemandondibatwera ndaziva panomira. Saka sekurutsoro mazoti muri kufamba kare chifamba imwe yende sekurutsoro. Handiti chifamba imwe yende. Ndinotenda nemakara zvese zvamakandiitira ndinotenda. Saka pachifamba imwe yende. Imimi sekurutsoro mazosiya zvinhu izvi mimi muchitiza mamuchida kuti zvinhu izvi zvinyatsoitwa sei? Muri kuona mama kundibatisa manje? Kuiwa unotaura kuti munhu wako asvike kuno. Kumbiro sekurutsoro zvamakandiitira ndinotenda. Mari yenyu inenge yasara sekuru ndokutumirai. Ndokuzvinzwa. Nauro yako iri pakuti wakutondidzinga ndakuita sekunge ndisina kana kwekugara. Aiwa isiyo nawo. Asi mwana ere? Mwana kameno wamaire pazaza. Ropa revana ndora ndinoda chairo. Ndo risina kazvitadzura risina tsvina kungeredzi. Ropa renyu ranzwa nekutora varume vevanhu. Naye saka muri kuti chii? Kutaura ukachokwadi sega chii? Kuti ropa revana munofarira vana kana munouraya vana? Ndikutaura zveropa, nditaura zvekuuraya. Ko zveropa zvakupinda papi? Taura kunyaya yeropa. Pane zvandada kutomhanyisa pfungwa saka kuti sekurutsiro mari yenyu yakasara ndinozongokupai mbichana for now ndomuda kuti mumboenda. Aiwa pakanaka. Asi zvatinoita kuita manje chiteerera manje. Iwo chindipa makwata wataura kuti unawo izvozvi. Undipa ndoenda. Sezvo zvawataura kuti uchabhadhirawo mbijana ndi. Ini makomboro angu achazongoteerawo mbijana. Semabhadhiro auchaitewo. Ndichangotorawo ndichatakanura kese kandakaisa pauri nguo dzangu dzandakakupa. Ndichangokwevawo dzidzoka kwandiri kwadzakabva ndinokuziva. Ini ndotakanurawo masimba angu. Pauchaunza iwo mungava wangu unenge wasarawo. Todzoroka masimba. Handisera wareva kuti ini ndikabvawo zvichauya mbijana. Saka kuti makomboro atungamire kuti usvike pakutonga zvauri pamusha panapa iwewe. Nepanga uri iwewe nezvawaita panapa uchi kirina mese mumakono masi waamaiwe panapa ndiudza kuti hanzi endai tozopedzisa. Tarisa izvozvi tozosungirira kari kadhuku. Waikapfeka here panapa kadhuka. Kandi wakasvika panapa pane munhu pane muridzi panapa. Uda kunyepedzera nhasi unoziva kuti ndo upenyu hwangu uchirarama. Tasaona izvozvi wakutochivikawo zvekuti kana ini ndikakutarisa izvozvi ndakutanga kutoita dzimwe pfungwa kutondobva kana pabasa rangu chaipo. Unototsvinda bhutsu dzangu nehembe dzangu andakayanika hembe dzangu kapa next door ndopatori nekamhepo kakutodarika kuno kwenyumba munogara. Makanaka hembe dzangu next door. Kukutadzani? Iwe tora zvinhu pa next apo. Tamuda kupinda munzira. Enda akunotora mangwati. Enda akunotora usachavo. Hembe makazvisvisa sei next door. Enda akunotora chikondo kunotambira mazizi angu enda achimbomara achiwanawo miti yakanaka. Ndaenda unotora makwati angu ndifambe. Kana wana ndatodai soga takutoenda. Saka inini handina chakaipa chandikukuitira. Zvitore sekuti ropa zvasvika. Unojaira tu vanhu, ujaira kuda kutora dzimba dzevanhu, unofunga kuti uda kupinda mumba memunhu, uda kutora imba yake uchifunga kuti hanzi zvichakufambira iwe. Wakwenda ku? Kuita sei? Ukuya uzondipa makwati emba. Ndipeka mugabo wacho ndiye. Sekurutsuro. Hauna kunzwa ndichidana kuti zvinhu zvangu zviwiri. Ina ndisina nguva. Pe makwati angu ndiende izvozvi ndo zvandangovinga pano. Handina chimwe chandinoda kutaura. Sekurutsuro. Inga utaura kuti nawe. Musadaro.
Munga wenyu ndinawo. ungandidzinge shuwa kundidzinga unge izwa kudaro ruzotanzi pano nyingi kukanganisa zvinhu Munga wenyu ndinawo sekuru chindipa chindipa ndiende asi nyaya iri pa1 sekuru. handina chandaramba inyaya iri pa1 musandidaro kuti ndisakudaro ari kudaro mumwe ndiani kumbira kuti mundi ini newe ari kudaro mumwe ndokumbira kuti mumbondinzwirawo tsitsi sekuru dzuva mukandiitorera zvese manje ndozoita sei kana tamba wakadzoka panapa saka nditi ndanchifirei ona makambonditora ndichikaburuka nezizi tiri tese tichiwirirana tiri tese ndichipinda nezvakawanda mukambotiita zvakawanda mukandimisa ropa ndichiti kandisimbisewo kamhiko dzekuti ndinge ndiri mai vepano manje mukandidaro ndichiti ndikukubatsira asi iwewo ndowazotaura nhasi unowazokura musoro ukasvika pangu pfungwa yekufunga kuti iwewe wakuziva kudarika inini